Tinotenda nekuungana kwamaita nemiro wamaita. Situation miro yakaita ine yekuti mukomana apamba nebhiuzi ranga ripanga 430 but ndandiri ndega ndakatadza kukwanisa kuti ndiritese ndiribhadhare. Madoctors vati no kuti tikupai board mukamboiswa kana half town tikupai board vanambotraus kana asvika pa 200 kuna vanoenda kugomo. Saka handizoti vanopiwa here board kana kuti hawatese hawapiwe. Kana wapiwawo program yautanga kuenderera mberi but transport handina. Zvimwe zvinhu zvichazoda kubatsirawo sofa handina because ndachimira ndiri ndega. Notenda. Alright, nezuro takapa vanhu veruzhinji update vakanoziva kuti board yaifana kunge yakauya nezuro. Saka sematsananguro amuri kuita muchiti mari yacho haisi kukwanisa kunge ichikwana kuti mupiwe board. Ndizvozvo. Pane here rumwe rubatsiro rwamakawanawo kubva kune vamwe vanoita zvemitambo ingave madhirama kana kuti emafirimu vaimboshandawo namukoma marabha? Sofa hapana amboti akwanisa kutibatsira nomamira zvakaita because board yaifana kaya nezuro. Ivo madhokta ndakati chimbosenda $50 neiko cash but wakazoramba kuti hanzi mari yako ichi ishoma. Tapedza kudana taura kuti vanhu kugomo chidzokai kupi chidzokai kumba then vanhu vakabva vatsuka nomamira zvakaita. Saka nhasi waenda futi nehalf town yacho hanzoti topiwa here board kuti hatipiwe nomamira zvakaita nazuva ranhasi. Tarisiro yanga iri yekuti munge achiradzikwa nhasi kana kuti ari kurara pamba muzuva ranhasi? Anofanira kuti akauya urara pamba then mangwana ovigwa mangwana anovigura pasi nyenge padombo ramwari. Sakura kuti chamisa kuti program inge ichifambira mberi inyaya yenhau yemari. Tinovimba pachawana vanobatsira kuruzhinji rweZimbabwe. Andinotenda.